Yo, what's up, guys? It's your boy Genius and aka Apiri Wake West. So today I'm with my guy Sean Lil Dude. Hey, yo, what's up, Sean Lil Dude? Boy mkuru Genius. Tinamkoma futi Blue Boy. So tiri kuti guys tokutangirira pachirongwa chedu anzi opinion for opinion. Tinenge tichitaura mafungiro edu asi kureva kuti zvati kutaura ndizvo but tichitaura mafungiro edu anzi facts for facts. If you take it personal ringira to business rako. So ndine nyaya iri kunetsa yanga ichinetsanwa nevakomana vakuseri kwekamera tikati aiwa hamunganetsanirane kuseri kwekamera ka jekero rinenge da kuziya comment section inenge da kuziya kuti vakomana vavo zvari kunetsana ndizvo here kana kuti vane mafungiro. Tine mukoma Dudu vari kusimbisa hanzi Malongende movement. Tina mukoma vari pasaidi apa mukoma Blue Boy vari kusimbisa hanzi Dare Guru movement. So ndichatangoona mukoma Blue Boy vachitiudza kuti sekufunga kwavo, do you think kuti Junior Spraga is the man of the moment here for now? Mukoma Blue Boy, but for now he is the man of the moment, and for later also he's the man of the moment. Ndiye ama 2K king, ndiye ama 2K king, ama 2K king. Mukoma Dudu mukupindura nazvo zvekunzi Junior Spraga Dare Guru, Dare Guru movement vari kuti aiwa ivo ndivo vari kupisa ende ndivo vacharamba vachipisa ende ndivo madzimambo. Musambo wedu hanzi danzo here ameno whatever ina ndizvinzwisise imi ndimukatokwanisa kutoudza imi vemalongende movement. Kuona Junior Spraga kugona anogona achikunda madedido panapa padebate iri mukoma wangu sekunetsana kuti achimboita kuseri kwekamera vana madedido vaya hatifanike tichiti macurtain raiser pazvinhu zvakadai. So tida ngoti debate redu ringe riri pakati pedare guru nemi imi vemalongende movement. So imimi munobvumirana nazvo here kuti muri pasi pedare guru movement? Zvimbova zvakaitika. How come? Mukatarisa matrending songs tiri panumber 1 kusvika pa5 isn't head ndenyu right. So mukoma Blue Boy munopindirana nazvo here kuti ava so far havo hapana sikuzviziya ende vari mucomment section ende vari kutoona vachazotoona vari kuzviziya kuti aiwa Malongende movement iri kuskupa ma1 million views. So imi munobvumira nazvo here kuti aiwa imi makapenga ndimi vanhu vacho ende ndimakapisa ndimakarira last year ava ndivari kurirawo this year. So munotambira nazvo here kuti Malongende movement ndo iri kurira, ndo ine mangomo vari kupisa 1 to 5 ndo vari kupedza apa pamuti Malongende iri kurira 1 to 5 pai pa YouTube line up YouTube makaiona totobvunzwa neava vemalongende movement. onaka zvokuitika apa ndezvokuti chiyava pa mukoma wangu Genius mukomana uyo Ngende ndiye akapedzera kuti ase kurilisa aiwa kwete kurira kurilisa ngoma handitika of which ngoma rabva kuriliswa munhu wese anoziya izvozvo kuti munhu wese anenge aida kuziya kuti paimbwa kunzi chii.